Mr. Parkerson. Happy. Hey, Abo, say my levels. I'm very happy. Mother, I'm very happy. Chirungu chaicho and I will never forget you if I don't wait never. I go. When I want to papa, I just know far out. Tell this him that. And again, when you are on a phone to single and I can't go delay a phone, a background. I'm happy, everything is okay. Zim program I don't think can answer. So I 30 ija shande. Channel tanga tinga chicken gumba mabuku evana ni smart uzinofana kugara uri smart. Plus pane competition yenyu yako na Ajita akairikuya handikuziya. Saka izvo zvikutoita is upcoming kuti ndinoti Ajita ndomubhita sei. Saka wakutogara wagadzirisa kusmart. Ndamubhita kusmart ndamudya kwete zvekutamba. Saka pane pakaipa ka. Aiwa ndotomubhita in fact. Saka you are ready. I'm always ready. Ausikwata. Aiwa handina chendutya kamureni kamutanda. You are prepared. Ndiri kutya. Nakatanga kutonaya futi handikona kutomudya. Chirevhino wakatodai so futi unotomudya. Zvakanaka. Apa wara wako ka simplas. Hai ndedzemari choidzi. Uchazotonya soro chaizo. Ndikazorwa chaiyo. Ndotomboda yekuendesa kuchechi chaiyo. Yekuti ndingapfeka tie yangu neglass shoe. Manje chiti ko. Alright. So my blessings are on the sister kwauri ka. Obvious. Do you go UK? Yeah, I thank you very much. Please. Mwari ngakukomborere ndokutenda zvisingaite ndinoshaya kuti ndokutendai nemutoo upi kana kuti type ipi kana kuti design yeko ndokutendai nayo ndeipi. Tendai stereki Mwari ngakukomborerei ende pazvabviswa ngapawedzerwe times 10. But I met a boy, Mr. Parkerson. Aiwa, don't worry. Ndiri kutenda futi Clinton. Mad Minok name shooter. I like that. And kutenda I think Mwari ndiye mufudzi wedu. Thank you very much. Very sharp.